Alright. Asi ropa raidzingira sabhuku. Vaita vakadla nyama ndikurangarire mwana wamachachi vakafa. Machachi ari pano? Vakatotama. Saka vakatenda kuti vakamura. Saka izvozvo vari vakatiza. Vari kutaunini? Chegutu. Muvakanda madzimai mangani aya akavhuma kuti ndo akafa. Ivo pachezvavo vakavhuma ivo ndisekai pachitandi chikwatana chiremba ndobva vazobudisa vachiti sekai ani zita rake chero semuchina saka muchina village Mashavave. Baba nyatsotsanangurai muri kuti vakabvuma vachiti kudi ivo vakati tiri kufu patakanofukunura pakuru vaiti vakafukunura nechinangwa chei fukutodya munhu saka vari kutotaura kuti vakatofukunura vakadya nyama vakafukunyura vanhu vachinotarira parinda makuseni vakanoona pakafukunyurwa guva iri ranga riri rani raShabhuku sabhuku Mashavave. Saka vanhu vachitoenda vakatonosvika vachitoona gumba vakatofukunyurwa paguva saka chiremba achizodanidzwa nechikonzo chekuti munzvimbo makanganisika vachikumbirana naMambo ndopavakazosvika vobatiwa nachiremba vachiti ivo vakazopupura vachitiwa nditi takazviita vakazopupura zvevachiti mwana akashayika nditi takamuuraya totori neropa rake ropa remwana ava vakafukunura gora rakanga ritoripo ropa remwana akafa asina kufukunyuka vakauraya riripo varipo tu sabhuku nemwana. saka vanhu ava vari kupi vari zvino sabhuku gomba kuzviyo vanhu vakaurayirwa mwana vakauraya vana vakauraya wacho vakatiza mumwe chete wacho havachatozikanwa kuti vakaenda kupi sekai muchina ndakasipo ari mugaro chegutu nai sekretary dare renyu riri kuti kudini nhau yakadai nhasi angafingota trial dare kuti tinzwe masaidzi avo but tava waridhi nekuti uyo ari kunzi sekai muchina asi kubatika ari kutiza but community ndo yakanyora tsamba ichikumbira kuna Mambo kuti Mambo tokumbirawo chiremba avheneke because kufa kwaita vanhu kunokwatishamisa ndobva kwanobatiwa munhu akatenda takuzoti auye kuno kudare manje akutiza achawana ko ava vatinawo nhasi mudare ndanana ndo vamwe ava vatadaidza kuti tinzwisise kuti zvakabatiwa kuground ichokwadi here vakazvinzwawo sei pazvaitsanangurwa nachiremba havana ukama nemunhu mupari wemusha havana ukama asi kuvillage makazvinzawo here kuti sekai muchina akatenda handiti zvinoti village rose riri kutozvisa kuti sekai akatenda pamberi pavo saka vakatonyora tsamba yavakatenda ndaireko ndaito mutungamiri papo munun'una wangu pamusha takatendera chitore mberi kwangu kwandinosha mana mai maona sei vana baba maona sei vakanaka kwete kuti musiri kunotenderera asi muri kutendawo here kuti sekai muchina akatenda kuti takaenda kuguva izvozvo akazvitaura asi zvitaura akazvimirira ana kutaura akamirira asi ana kutaura kuti ndinamamwe izvo zvandanda amai hamuna kuzviwa vakapindura dzichikwata pakazonobatwa ropa racho iroro rikatozonotora kadhi reropa racho